inini ndida kubvunza sezvo ndi ndova yakamiririra ndoda kubvunza kuti inini murume wangu takaita gore rese tiri kusouth chirarasa sisina bhudhi saka handizivi kuti vanokwanisa kupindura saka mukwasha randizotsera shoko kuti kamari kenyu ndokupai ndoziya 55 ndikati hazvina mhosva handikumanikidzi ati handigone kuti ndiroore munhu wakandisimudzira akaona urombo hwangu wakandisimudzira hazvikwanisi shoko rakandipa ndoakaita kuti ndidzotsere mashure akati handichada mwana wenyu nokuti makandisimudzira hanzi ndinogore rese ndisingaone bonde ndikuda bonde rangu makore ese aya pamusoro imomo tongoti 3 years 3 years pasina bonde nyaya papasituopu ziri kupisa papasituopu idzo nyaya papasi akati mukadzi achada akati endai muinzwa nyaya yacho okay ko kana munhu ati achada pano chinobviswa kachinoratidza kuti chakati munhu achada asi dhora racho munaro ko kana kuti mukadzi achada pasina zvinoreva kuti panoda dhora rinoratidza kuti bozi anda kusunungurwa mwana ka asi iye akataura achiti inini handinakodzere kuti inini handinakodzere kuti nditambidze murume asi dhora munaro here titsvage munhu atotambidza munei anomira somwana wenyu tinokupai munhu mudare muno tsvagai yamunayo nebhasi hamuna dhora tivape kana chero zigi redu rakade kuzivapo chovhai kuiwe nomwana wako imi mauya mudare muchiti mumirire mwana achiti handichada mukadzi kuti vari kudei ati amukurungai venyu okay iwe uri kudei taura avanzwe ndikuda pfuma yangu chekutanga chechipiri akandishandisa semunhu wabasa kunotenga state yake achiziva kuti akaramba munhu akaita mari chanobata chechitatu ndodawo tsoka dzandakamupa achienda kusouth africa nokuti shoko rakandipa ndorakaita kuti ndidzotsere mashure akati handichada mwana wenyu nokuti makandisimudzira ndoda kutsvaga asingasiye kuti nai ndiri munhu shoko rakandibatsira iwe ndiwe wakasimudzira mukuwasha chokwadi kuti awane basa aende kusouth africa ndakamubvunza zvinhu zviviri uda here kuenda vachipurisa kana kuenda kusouth africa mushure mavanga adzingwa namai achiti uri vatambudzika sere handigare nevanhu vanotambura akagara musango achiita mari icho ndikabva tsitsi nemwana wangu ndikamutora kumisa pamusha ndikati mukwasha handigona kukuchengeta ndichikutsvagira sauti sadza uchidya unenge wakasungikana saka ndaakukupa chirauro totsvaga hoyo dzakwewo dziri kukwanira pane kuti ndichikugovera mukwana akati baba mandibatsira ndikabvisa 300 ndikamupa kuti enda kubasa angeri 2018 vaenda kusouth africa ndichokwadi ndakamupa mari yekuti kubva muno mumadziva unosvika Harare redboard wozobhadhira kuredboard unosvika south africa waakaenda naye ndikamupa mari yemani pocket yekuti utengere chikafu munhu wofamba naye 2 wozoita mari yemani pocket waakunyika yekunoti kwauri kuenda kuna hama saka mukwasha randizotsera shoko kuti kamari kenyu ndokupai ndoziya 55 ndikati hazvina mhosva handikumanikidzi ndondipa 55 iyo asi inenge yane mwana wayenyu pamusoro ndochokwadi zvaita kuti mambo ndinyatsodzoka kwamuri kuti mukwasha anditi wandisimudzira asi mwana wenyu handichada panhau yekuti ndakawadzinga inini handiti munhu kana akura aita mwana anopiwa musha ndobva ndawapa musha ndakati sevanhu vanoita sei ndizvozvo vakura saka ndisuziva kuti papi pandakawadzinga kana ndawapa musha ikodzero dzekuti kana munhu akura anopiwa musha hapana chakaipa right watiri kuda chii kuna mukurungai vako ndoda pfuma yangu hanzi ndikuda pfuma yangu vaudzi ndoda pfuma yangu aseri ndazvinzwa ndichanosvitsa shoko kwaari asi yekusokutaura kwaaita ataura kuti pfuma yenyu ndiri kutsvaga
Right. Iwe mwana une chokutaura here pakati pako? Taura. I'm sorry. Inini ndida kubvunza sezvo ndi ndova yakamiririra. Ndoda kubvunza kuti inini murume wangu takaita gore rese tiri kuSouth tichirarasa sisina bhudhi. Saka handizivi kuti wangikwanisa kupinda. Wanga usingawani bonde? Gore rese? Akauya kuno akadzokera ndofunga tairara mumba. Vana nevana imomo tangonzirara imomo. Bonde hapana? Hapana. Mwaina nimwe hama yenyu? Ndinoenda. Mabva kupi? Kunyama. Munhu waMwari. Nyaya dzawavinga idzi dzakanaka, wapa respect mudare, but dzinonetsa. Wainzi waupa yava? Zvichataurika? Mwana wako haana hama here? Munin'ina wake wana ega. Kokunoka hakunoka nokwapa pamudiki nokwapa pamukuru? Kumusha kwavo vakakura wakati vari kuuya saka ngatichamisika vasina kuuya. Alright. Hanzi ndinogore rese ndisingaone bonde, ndikuda bonde rangu makore ese aya. Pamusoro imomo tongoti 3 years. 3 years pasina bonde. Chimwe chiitaura? Noti ndoda kuziva chikonzero chandirambira. Sezvo mama ndovatumwa vanenge vaudzwa chikonzero. Chikonzero chataura kudhara nababa wako vati akati handigone kuti ndiroore munhu wakandisimudzira, akaona urombo hwangu wakandisimudzira hazvikwanisi. Bosi ukagara unomutuka uchiti kugara kwese kwauri kuita uku ndibaba wangu naamai vangu. Pamusoro imomo handina kana ubva ndangotaura. Iwe hana kuti ukamutuka ii kwanzai zvanotaura. Ndikutaura zvikonzero zvataura baba vako, ndikutowedzera. Ini ndiri pakati kai, ndiri murume wako, ndiri mambo, ndikubatsiraiwo futi kukupindurira zvinhu zvako zvese. Kwanza zvandikupindura ati handigona kugara newe because wakandisimudzira. Unondiseka, ndizvo zvari kutaura. Wanyatsonzwa pano nyaya? Alright, pano vana vangani? 2. Hapana, ndiwo wakabereka chete? Okay. Hande kujudgment. Mune zvimwe zvinhu zvamukasenza mese here? Mukasenza mese chi? Pamusoro tine stand. Tine iko kuSouth kune mamotorbike 2 atori paroad anomarendesa. Ndowandati property yangu yese iri koko nehembe dzangu. Ndaona murambo asunungurwa. Iwe enda process ita. Ndichakuda. Ane message pano. Mwana wenyu mira iwe. Mutaure kuti ndichakuda. Ndichakuda. Ipa zvako. Taura. Ndamira iwe. Message kuti mamukasesha ngamiri. The last order. The last court. Mamukasesha ngamiri. Inga chawa mari yekukwira. Zvese zvekutengesa hazvisi kutengwa. Ndaitokwirawo kana zvichiita. Vangotaura havo zvavari kuda. Ndovatsvagira. Point number 1, mombe dzavo dzinouya independent style period. Point number 2, stand yekuchitumisa 25 by 25 ndavatori. Zvinhu zvakasara kuno zvinouya ndozvitumira month kutopera kumwedzi unono. 4, vana ndochengeta zvandaingoita ndotenda mashoko angu. Ndobva namuti unofanira kuuya kuno upedze nyaya dzako kana iri nyaya yekuda iwewe nedare toonesana zvinodiwa kuti sitendi inotengeswa kandi unokupiwa munidzi. Ndobapindura iyi yakapinda vati pane zvinhu handina kana sendi. Ndosaka ndange ndati vatara zvavari kuda sekuti vakati vari kuda pfuma yavo nesitendi yacho votora pfuma yavo ndichitsvaga sekuti ikoko kwakanzi yaimune pamunapo. Iyi yandakamuisira mamuzuri apa yapindwa nezvomandero. Ndobvati iye ndoti abati ivo ngavangoudza dare zvavari kuda zvacho. I have a lot of pain came for long handina handingashandi kuda kudisikaza navo ngavataure zvavari kuda
ndovanotsvagira izvozvo. Alright, under judgment. Yes, makuwa asi chokwadi. Tangonzwa asati ndakunzwa handetiona. Judgment, une vana vangani? 2. Right. Mombe yomai. Dzodanga 2. Yomasungiro vadzaita ngani? 4. Rusambo makabvisa? Kubvisa rusambo? Kusungira makasungira? Kusungira makabvisa mombe yokusungira? Okay, 3,000 USD. Right. Plus kutora nguva gore rese mukadzi asingawane bonde rake raanoda. Iroro ndo rakabvira kumba kwawo. Ukaita makore mangani? 3 years. 3 years. Nofanira kuti gore rega rega mombe, but hatizodaro zvedu. Tongoti mombe 2 to make it 5, to make it 6. 6 mombe plus 3,000 USD rusambo. Ndaisa nemakosti ako kufamba kuswa waita. Right. Handina kupedza kutonga ndiri kuti izvi ndapedza kaizvi. Chendai panze moita discussion kuona kuti zvii zviriko kumusha kwacho zvaakasenza. Moona kuti stand yekuchitunguza kuti yakamira sei. Ava vaite yendova inoda namapepa zvakakwana zvakarongeka nokuti vese ndovaya kuzogamuchira nyaya yacho. Saka endai panze. Dismiss next case. Endai musaina mbuya.